Right, mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzira 263 pano panoda kuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Mhuri yeZimbabwe risati taenda kure, kana une dambudziko rakunetsa uri kuda kubatsirwa nevanogona kubatsira zvechokwadi, pane vanonzi Madzimai Chwara, namba dzawo ndo dzabuda paskrini apapa. Ava vari kubatsira zvemhando yepamusoro, havatoshambadzi basa ravo pamidhiya, but tangoti tingoisa nhamba dzavo nekuti pane zvatakaona zviri pavari, saka tasarudza nhamba dzavo paskrini idzo zviri kubuda. Ungovabata paWhatsApp kana kuvafonera, ivavo vari kubatsira zvamanje manje, ndo vane chimuti sofa. Zvisinei, mhuri yeZimbabwe, first update yandinayo yeupdate iyo yeBRD, bhazi rakaita accident yesterday nezuro richibva kuCape Town kuSouth Africa richienda kuMalawi. Zvisinei, accident iyi yaitikirwa muno munyika yedu yeZimbabwe, muna Manyamapanda Road highway ndo maitikira chiitiko ichi. But zvisinei, vari kuzama, mapurisa kuzama kuinvestigata kuti chii chakonzeresa chiitiko cheaccident kuti pazofa vanhu. Paaccident iyi pafauna kusvika iwo 14, pasport pakafauna vanosvika 14, 3 vakafira muchipatara, zvireva kuti vanhu 17 vakafa paaccident. Ndinokumbura kuti zvanofuka comment section pamusoro penyaya iyi, ndatiti rest in peace kune vakafa muchiitiko ichi. Next update iyo yabuda nemuchechi maProfeti Tifred. Vanhu vechikadzi musadaro, unenge wakatsvagira munhu basa uchiti mubatsirikane mese mumba, but umwe wako orwa gumbo mumba gumbo panze pobhaizika. Handiti ndatitaure zvanofuka comment section inside rare, ndafunga kusiyai. Much love. Profeti, ndatoya nezvinhu zvandauya nazvo zvinamatira adzoke mumba mukadzi wangu ndomuda zvino ifoto rake nebvudzi rake. batai zvinhu zvenyu, foto nebvudzi. Yes Prophet, marriage yangu yaparara kubva pakatanga kuenda mukadzi kubasa. Prophet, marriage yangu yaparara. Prophet, apa ndimi makamutsvagara basa hongu. Prophet, mistake wane yamakaita baba ndiyoyo yokutombomuti aende kubasa. Hapana anoombera, hapana anodii, nokuti vanoti munhu waMwari. Saka maakuti torambidzwa kushanda here? Baba, imimi mukadzi asati akuenda kubasa yekuteererai? hongu. Prophet, Ko izvozvi paakatanga kuenda achatomboniteerera, akutondichallenge. saka imi chamafambira kuti Prophet, ndatoya nezvinhu zvandauya nazvo zvinamatira adzoke mumba mukadzi wangu ndomuda zvino ifoto rake nebvudzi rake. batai zvinhu zvenyu, foto nebvudzi. Mucharoya mudhara akabizira ivi. Ai, foto nebvudzi. Unoroya. Unenge wanyangulisa mujolo kusvikira wakutsvaka foto bvudzi remunhu. Ipapa hatidaidu kuvabvunza kuti bvudzi vakariwana sei. Vakaricheka akarara here? Vakamirira akatora pakamu here? Hatisi kuda kuzvinzwa. Mandi ndiri kungoti the sound of it kungonzi bvudzi nefoto is not sounding good. Baba, handisi kukwanisa hangu kubata zvinhu zvenyu, asi chekutanga chandiri kuita nemi, mukadzi uyu hamuchatomugona, because kutaura kuno kwandiri kuita iko zvezvi akuita madhisinyongoro. Prophet, ndaomerwa ndakutoda kuti amire hake basa racho. Ndindakamutsvagira basa iroro, nokuti basa racho richoripera. Munofunga kuti muchagona kuti amire? In fact, chero wakatomutsvagira kushamwari yako, chero kuhama yako, chero kune mumwe munhu wakaisanisa maconnections pakuzoti asiye, unotopandukirwa. Rakaendikuudzei secret one. Munozviziva here kuti munogona kushanda pabuilding inosvika ku8th floor. Ku8th floor kuriko kuna boss. Iwewe murume kuti usvike ku8th floor panotoda machane hopo ekuti ukwire mu8th floor. Asi mukadzi chero anotsvaira
anogona kutongoti ku8th floor. Ndataura semunhu mukuru. Baba, zvandingangokuudzai ndezvekuti marriage yenyu imi inonzi zvaendwa. Pandiri kuti zvaendwa, mukadzi uyu zvaaziva panguva yaakuenda kubasa zvawanda zvokuti vhudziri chero tikarinamatira harichadayirwa. Vhudziri chero nefoto chero tikada kudziisa kadabatidza makenduru tikaita sei tikaita munamato inenge hazvichadayirwa because chipfambi chapinda mumudzimai wenyu chagara mumongo. Inondoita sei Prophet? Mavanzwa vabvunza hanzi zvinondoita sei? Vanhu vese mukatanga kubhonga munhu achiti zvinondoita sei? Uyu mudzimai uyu haasisiriye wenyu, uyu awevamwe. Pakaoma Prophet. Kuoma kunomboti kuoma here? Pakaoma. Listen to this. I'm not against kuti madzimai aende kubasa. But I tell you, 80% yemamarriages mazhinji ari kuparara nenyaya iyoyo. Pese pandinoita ma1-on-1, munhu anenge achiteererwa nemukadzi voenda kuchando. Kwamunonoita mashifts mese, matofanana, mari yamakutambira yafanana. It takes a lot of grace kuti vanhu vari kunana UK vachengetedze mamarriage avo. Kana paine mudzimai akanditarisa pafoni pake ari kuUK, it takes a lot of grace kuti ugare nemurume. Because kutsika kwedu murume zvichida ndiye ane maresources. Zvanga zvakagadzirwa zvakadaro, saka muchiona mukadzi achinzi anogara mumusha memurume. Murume ndiye opiwa land onzi apa ndo pako. Mukadzi opinda. Kana mukadzi achisiya musha aitosiya. Hagone kutakura land aitobva iye osiya zvivakwa nezvese zviripo. Saka zvaita kuti murume agara achinzi ane upfumi. Nyaya idzi dzema equal rights idzi dziri right, but kukutaurirai chokwadi vamwe venyu muchafa musina varume. Semudzai musoro ndinyatsokuudzai. Uchagadzira murume wechidhori nekuti anofunga chaiye haadi kutongwa, anofunga chaiye haadi kuchallenjwa. Ava vaedza vauya nevhudzi ravo kuno nefoto. Kodai vaenda kun'anga. Vhudzi ramuhari. Ndopaunoona hairline yese yaunobvaira nayo kubasa ichipera ichidonha 1-1. Kusvikira wagerwa zuda muparavara. The Bible says what is impossible with men is possible with God. Asi kukutaurirai chokwadi zvemarriage iyi haizi kuzogadzirika. Mabatsiro anengaite murume uyu ndeyekuti atsvage mumwe. Garai pasi baba. Unonga wakatotsvagirwa basa. Tsvagirai madhamu angu basa uchidai. Dai ndakaziva aitungamiri. Dai wakamusiya ari ikweko kuku achichengeta vana pamba. Handiti maona kuti kamwe kaunhu ndokanoita kuti murambidzwe kuenda kubasa. Izvozvi ndiri pano. Imbondoudza kana paina ari panotoziva nyaya yemumwe munhu akazosiyiwa
achienda kubasa kuti akasiwa uya umbosheya nesu umbotudza kuti izvo unoziva. Inini ndine amai vandinosiva. Amai ava vaitoenda kuchechi nemurume wavo vachitonamata. Ndivo vanhu vakatotitendeutsa kuti tinamata. Tichitokwira makomo tichinamata. But amai ava vakakumbira murume wavo kuti atorese passport. Murume uyu ndobva atoresa passport ndobva watanga kuhodha. Pawakatanga kuhodha vakatanga kufamba nemasingle mother. Then vanhu vaya vakatanga kuchinja nyaya mai vachiti inini ndakaroorwa ndinoendesa vana kuchikoro chemari shoma but kune single mother ari kuendesa mwana kuboarding. Vakatanga kuyemura zvinhu zvinoitwa nevasina varume. Pedzisira murume wavo akutotaura kuti mukadzi wangu achinja dai ndisinombobvira ndamutoresa passport. Vakatorambana last year but one. Umainzwa experience maita henyu mama nekushare nesu garai zvenyu muri kuinzwa experience yevamweni kureva kuti iwewe kana uri munhukadzi unobvisirwei unhu hwako nesituation. Why? Vana mai vari kuronga kuchallenge murume munoita masingle manje manje. If you are married, murume ndiye anoramba ari musoro wemba. Kwekwe Revival Night na Prophet T. Freddy. Kwekwe Revival Night musi weFriday 29 May 2026 kubva na 9 p.m. kusvika kwaedza. Ibhungwe Friday 29 May 2026 Kwekwe Sports Arena 445 off stand number 13119 Faraday Newton Kwekwe opposite Salmona Gardens ndo patinenge tiri. Kune vanoda kuona munhu wamwari one on one mukana unenge uripo. Tibatei nhasi pa 0778 059 270 0778 059 270 WhatsApp number 0786 318 886 0786 318 886. Goodness and Mercy Ministries, the home of prophecy, deliverance, word and prayer.